Saka ndakangodecide kuti no. Mashuka tisimika ngatizirekere. Sama trucks acho achitoripo. No matrucks. Wazomatengesa. Ndakapatsa. Alright. Saka mimi mune shuwiro yekuzodzokera mubusiness zvakare. Zvamauya kotiona imi. Mauya kotiona. Mukandipawo mazana akanaka tinodzoka. Alright. Tinodzoka totally. Hamuzomatengesa. This time handiti. This time handiti. Alright. Handiti. Vadiva vatereri kuna Shaya Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Ndokwasene mufaro baba. Zora nhasi ndiri kuHauna paGrowth Point kunonzi phase 2. Alright. Ndina shangu iri pakati pedu, baba vangu vandiitire mukana kuti nditaure navo. Makadini ema? Ndiri pamwana ngokadiwo. Nditaura nani Zora nhasi? Nditaura nawo yes. Sakupwanya. Alright. Sene miyo inopisa ka. Haya tinotenda shwi. Because ndozoti makanga muri well-known businessman, I win my awards almost yearly in the past. But nasi starring and Sharoni vane mamwe awards. Mukamutaura kanhoroondo kenyu here kuti makatanga sei kuita zvemabusiness munzvimbo yeHauna tichizoenderera mberi. Ndokwasayo mese nemufaro. Kuti izuva rendasati tipindewo. Tikapinda manje pamwe vamwe vanoticherechedza nekufunga kuti tiri papo. Saka zviro zvedu zviri pakanaka. Ngokuti president wedu kundobva kwaindosenza nana president Mugabe vanga vanori vese. Zviro zvedu zvizhinji zvataitoita ivo ndivo vanga vari basa avo panguva iyo, asi vaibva vatotibatsira kutigadzirira zvinhu. Okay, munganditaura kuti maimboita mabusiness echi in the past? Takatoita ndakanga ndiri chai matrucks. Matrucks. Mamene matrucks manga? Ndakazogumisa ndine 4 nedhafu. 4 nedhafu? 4 nedhafu. Alright, kuti muzosvika pa... Ma-30 tons ese. Ma-30 tons. Kuti muzosvika pakutanga matrucks, makazvitanga sei? Takatanga ini kumbosenzera South Africa. Ndibva ndambotosenze kambani yatakanga tiinayo yakabva yazotipa contract neKabora Bus. Kwabva tachitanga kuenda kodhiraivhira kuKabora Bus. Enda kodhiraivhira kuKabora Bus ndakaita almost around 5 years. Ndichishanda ikoko. Ndashanda kuKabora Bus. Ndakachizongofunga kuti nganditengewo 1 truck ndione kuti ngaita sei. Kwabva ndingoshingirira, kwabva ndatenga dhafu 1160. Mari rakaiva mari mazuva zvemari chaiso chaiso yakaita mari kuti kuna Kabora Bus achisenza zvakanaka. Achisenza zvakanaka. Saka ndatenga 1160 dhafu. Chazvakanakira manje kuti ndaidhiraivha ndega. Ndaigona. Ngokuti matrucks ikoko kana marevi counter chinyi and everything ndaibvira kuiyazeta. Ndakadhonza ndiri ndega 1160 dhafu iyoyo. From there kwabva ndazotenga international ndakari chitui yanga yaichitui kumira zibamvura chizotenga freight line. Freight line ndakazounza ari 2. Ndakaunza ari 2 akabva kuAmerica. Saka kubva kuAmerica kudembora. Saka rekutanga iri ndo rakabara freight line ese. Ndikati rakasenza. Wow, raishanda kupi? Raiseenza munomu takasenza steering. Zviro zvekuti bati zvaida nguva yekutaura paine nguva yakanaka. Ngekuti tichitanga kusenza matrucks iyo taipiwa macontracts ekusenza nemacompanies. 1 plus kugovernment yokuti ZFC ndii ndaita kufertilize yekunza kuHauna. Nditaita kufertilize yekunza kuHauna kuno nematrucks. Takambodhonza. Ari gore ripere. Gore manje ndakupera kuzvisanganisa. Takasenza. Ngotaita kufertilizer
kudhirivhara mumaruwa mesomo. Ndakazoguma ndane at least about 53 ma-groups andanda kusenza nawo. Adedivadhirivhara fertilizer dzawo tikabva kutodzokopa masamwe ndau ndechiti chidhirivhara mumishonga chiti zvese izvi takanga tichiita. Basa ranga richinakidzero rainakidza asi ndakazondoona kuti zvinhu zvinenge zvangoti sumukei kuti tichiti tibata ingachiri sumudza zvinezvi shungu dzekuti tiite basa iro tinaro tikaona tisati tasvika ikoko. Ndainzwa kuti maita mama nereal estate ndipaona apa mamutori mabuildings amameno. Mabuildings ndinawo ndinawo bichana but ndakangozviti iteko nguva shoma semunhu akazoita much interest hangu kuti ndipinde hangu kumatrucks. Saka ndakandofunga kuti pamwe ticharamba tichienda pamberi kuitira kuti tizoone machanges ezviro kwabva kuti ndakanga ndine plan yandakanga ndafunga yekuti ndi-upgrade matrucks edu. Saka matrucks ese ayakaende kuisa? Matrucks aya takandahamisa takazviregera kungambota no kungofunga nenguva yacho ndakatanga kuita netime yandakuinda ini kuti ndichiona kuti ndinokwanisa kuzviita nani ende ndikwanisa kuzviita ndakadii. Saka ndo pandakabva ngoti zvemabuildings vanombozvitsveta hangu. Saka pamakazvitsveta ipapa, was it a good decision? Of course yanga iri good decision. Panguva yanga iri good decision. Ende kana zvinezvi takwanisa kuti tiite something else. Tikurima maricha anotorwayo. Mizhinji yacho yese yakazara imbeu. And that's what it is. But it's my idea ekuti tokwanisa kuita something else. But is it zviri nani here kuita magonyeti kana kurima marichi? Kuita magonyeti hakusi kuri nani kuri profitable. Magonyeti dai zvaichizoenda kudzokera manje ndakutongoita fanika ndinotya kuchiita ngokuti wapwere watakuronawo vakuda kutanga zvawo. Asi but dai zvisizvo manje line iyo ndio line yandakachaita. Ndio line yenyu chaicho? Ndio line yangu chaiyo. Ngokuti inini ndakatanga kudhiraivhira Glen, ndikabodhiraivhira Glen, ndikazodhiraivha futi unit yeniki Swift. Swift yakabva yazotipinza mumacontract Unitrans. Ndikazomira kusenzera kuSouth Africa ndiri ku-Unitrans. Okay, alright. Kuva neti vatine tichiona vanenge vachiti mimi maka mismanager maybe mafunds kana kuti ngozi vanhu vanotaura. You never know, but zvakanaka kuti mimi munatso explainer for future. Makazosvika pakuti hanzi makabroka, but kubroka kwacho hakuna unatsonzwisika because you cannot say munhu angaine mazi trucks. Ozongoti zero. Zviya zvinoita. Is it normal? Zviya zvinoita. Zvinoita. Ngokuti ukanakaraona zvisikuita pasuper revenue yakanaka. Alright. Parevenue ipapo ndo patakanyatsowacha straight kuti tinokwanisa kuenda kana turutso. Kuenda kana to okay. Saka ndakangodecide kuti no. Macho ngatisireke. Saka matrucks acho achitoripo? No matrucks. Wazomatengesa? Alright. Saka imi mune shuviro yekuzodzokera mubusiness zvakare? Zvamauya kotionawo imi mauya kotiona mukandipawo mazana akanaka tinodzoka. Tinodzoka totadzari. Hamuzomatengesi? This time handiti. Handiti. Alright. Inini kune vari kukuona obviously mukaona munhu ane ndebvu anenge achiziva kuti muri unobata kupostori. Muri mupostori? Ndiri mupostori. Zvati mapostori mapostori anoita mabusiness. Anorova mabusiness and vanosapota. Vanhu vekuchechiwo vari vaisapota here pamaita business? Muno ndandine 3/4 support muno. Musadaro? Muno ndine 3/4 support muno. But otherwise magroups ese atinochitaura ari over 50 something. Ema-driven mafeders. I was one of the best. Matrucks angu inini ndanga asinganyanyi kutorwa zvinhu manga.
driver yesu madrivers ari kusenza chiti haya ndakanaka train and iko kuno kwacho kunoko ndingangoti nguva yapfuura vakazomboita vamwe vakambouya vachibvunzana kuno kuti motikari dzadonha stereki matero ekutika mahonda inini baba ndakazombotorwa nevamwe vachinditorawo tikazombobvunzana edu vamwe kuti chii chinokonzesa kudaro ndakazopawo decision yekuti inini imwe time kuemploya madrivers anenge asina malicense ngekuti inini for almost 20 years ndakatanga hangu kubva ndidzimubva kune dzimwe mota dzakadadikira machikwira tova 20 years zedu hatina kumbopinda tsaona yekuti takambouraya vanhu saka tiudhodza zvakanaka imimi mabusiness makaropareta munguva yamutumwa Sentinel aitsigirana nemi zvekuti nanhasi ndatobva kuchechi izvi ndatoona pandasvika muchiti tiri kubva kuchechi alright ndatobva kuchechi izvi saka vanhu vekuchechi pavaisokuonai muchiuya obviously munhu anenge aine matrucks aitouya nemamota dzake vanongoziva kuti anytime ndikaza kufungozviita ndinozviita chatsva because munhu wacho ndiye hapana munhu wacho akambozviita ndiye and takanga kana president takanga tinawo vaitibatsirawo time yavanga basa ranga riri pasi yaro asi vaitibatsirawo tineimwe time yataitipa tikada tinofamba nematrucks kana zvinhu zvokuita vaiti yamuraseri nanhasi tinovafarira ende chandoiya nguadiri hangu president vedu vanoda chechi fana kuchechi handeo kuchechi kuchechi ndokwawo chaiko saka tichiwana ndikaona taita zvimwe zvinhu zvokuita nekundeita mabasa ekuita hatiregeri kuita tinoita saka chii chingaitwa kuti mudzokere panzvimbo yekuti manga pamaimbovegara zvodini isusu ari kuona imimi muri kuona kana kuona kwaita inini ndichakazvisimbira physically zvinoda kutosimba kutopfuura zvanandakaita saka zvinhu zvacho manje zvinondoti one day kuti kumatrucks uku taida kuti tikuende zvinasi but kumusha kwedu manje kwaMutasa ndiri umwe wavakomana vasara vakuru saka pane zvatati muronga zvichadawo kuti zviite kuti president vakarachizekera then mutumwa wedu obviously nawo kuchechi saka tinoda kuti tingoti ndikaona zvandinokwanisa kuita zvinezvi handiregeri okay ndichipedzisa zvangu vamwe vanoti kuchinja kwakazoita mafortunes in business it was spiritual mimi kwenyu hamuna anything kuti it was hamutendi nekuti kuchechi kwenyu nyasha dzavo dzakangowanda ende plus kuchechi kwacho ikoko futi vamwe vangu vese vakati tungamire pishara pamberi vese vakape kupindawo through church saka inini ndinouze ndakanda kuchipinda inini ndoda kuita hangu ndiri kuchechi kuchechi ndokwandoda chechi handibvi chechi handibvi saka otherwise tikundoti kandairai paine zvinozoita nguva dzinoteera ndinenge ndindori kuchechi zvemamotikari hazvo kuri kuchinja zochaito things nokuti zviro izvi zvinochinja alright saka tichipedzisa hedu doda kuti just kungoita list down manditaura kuti mamwe nematrucks mune mamwe maassets here amanga muinawo besides zvematrucks takati neintention yekuti tizviite zvakawanda but ndakaona kuti zvingazvinofanira kuti 12 asi ndandaroda kunyofarira kuti pamwe ndichafanira kurima zvakanyanya nokuti panapa ndine mbeu inotopfuura over 1000 yemarichi saka mune munda ndichakuradzai munda tichabvuta saenda kougadzirisa ndinokumbira kuti pamwe ndakakwanisa kuzoonana napresident wedu ndese chikumbiro kutaura kuti ini ndafunga hangu kutangira hangu kumunda ndichikwira then kumunda kwachoko ndichikwira manje ndine mbeu iri pane charo kuti mutoro imimi yamunoda kutora panapa iri panapa munotorawo mbeu iri pana muchiona maitira kuita marichi tikaita marichi akatowanda tinokwanisa kuramba tichisenza basa redu zvakanaka muchiite export
Alright. Yeah. Saka vanhu vemunharaunda vari kuera vachisapotawo iri zvekurimwa mali vachitenga. Vari kutengwa nezvimwe zvinhandi zvozvega. Mabhanana tinoitawo iyo marichi iwaya, tozoitawo kofi dzi takambodziita futi tiri muno muarea muno. Saka you are still in business. Ungoti mane side rimwe ramakuita. But it's still business. But iro rina ndirizofarira hangu in future ngekuti ibasa randakamboita pandakambosenzera kukapora basa uko. Ndaenda kuna vamwe vakanga vachita pamindi yacho. Plus is a transport driver. Ndisaita kuna zvinhu zvacho zvaienda. Zvichienda kuna nabaira uko. Know that much. Saka ndinorinzwisisa zvakanyanya zvokuti ndinoda kuti tiite. But unoziva kuti pese paunoteya ukateya zvinhu zvaunenge wakateya kuti unozoti chakati. Haugoni kufamba uchiridzira nyika yesu ndau kuti chakati. Unombozvibatawo. Unombozvibatawo. Kusvika wanyatsoona kuti ndasvika ndotaura imadzo. Ndinozamadzoka. Asi iro riri manje ndiri kuda fani. Ngekuti ipapa ndingatoti mbeu iyoyi inogona kusvika nama2-3,000. Tikamba tichiijoina ndichakuratidzai majoinero atinoita nezvese maitiro atinoita takatozvimirira. Takazvimirira. Thank you. Uyai mubva mamusvika muone tibva tanozvona. Uyai mubva mamusvika muona. Ndo basa rataku kutoda chaizvo. Ndo basa rataku. Sorry, ingwa yatasangana nenguva yatatoera sai. Murikuona makuriro emutuyu. Ndoda kujoina manje. Kujoina mutuyu. Tikada kujoina mutuyu umwe unogona kujoina yedisa patushusa. Tanga ichipira achi. Saka mutu wacho wese ndikutendera kwakaita kudai wese wakakura. Iwani mutu. Iwani. But takaugadzira mbeu. Ndakugadzira mbeu. Kugadzira mbeu. Aka patori nebasa rakamira. Ndoda kuti tiriite. Kuti tiriite takasimba chaizvo. Izvi kare maingozviziva vanhu mwazitanga to. No, zvimwe zvinhu ndakazviona pandakambosenzera kuUnited South Africa. Ndabva kuSouth Africa ndakazomboya kusenzera kukwapara pasi. Ndichibva ndaenda kuona kuti vamwe vairimo. Neimwe time mamari chacho tayatakurawo futi chatieswa but aizoiswa makontena achichiendawo. Saka ndakandogara ndichirida basa irori. Ndinoda enda kwanisa kuti tione kuti ndingabatsirwa sei kuti ndidzokere imomo. Muti wakakura uyai muone. Tichitendera nemuti uyu. Zvese mashooting zvese imbeu yese imbeu imwe yacho tozosvikawo patinogumira asi but taona futi kuseri uko kwanga kuine uyai enderai. It's quite a bigger bush. Takazorigadzira kuti riite mabranches akati wandei kuita kuti mbeu yacho idini izowande mbeu iyoyi. Muti wakakura muchitendera so unotopfura imwe imba yakazvimirira. Saka pana papamba penyu. Pana papa pangu. Pana papa pangu. Pana papa pangu pana. Asi ndikutofara kuti sekufamba kwawamboitwa yuchuyo. Taida kuti kukoko vanorima wacho kuti tisombotaurawo. It's okay, we'll make that happen. Taura vanorima wacho vamuzomboya waone. Tinawo pana. Muti iwoyi ndakaugadzira kuti uite mbeu. Ungoti ukangwaita mbeu manje tinochizodimbura tikadimbura manje tojoina. Tikada kujoina manje tobva tichitanga kuchisima tichienda. Ende marichi awo haana dambudziko rakanyanya. Igore rimwe chete rechipiri mauta gore racho iroro mukaisa first year yacho iyo muchongoti sei muna November chaimo kanobereka kadai kane kautita mashootings kane sorry flowering. Flowering. My first flowering inenge yatotanga
Thank you. Mazitopfurira nekutotirakidza. It's very interesting. Ini ndo basa ndakuda hangu. Izvi zvimamotika zvinotera zvimasure. Asi iro basa irori ndo mariri muvhu. Ende dai zvanga zvichikwanisika manje. Nzvimbo yanda kuenda kugadzira musoro. Ndaioti imimi ndimo muchatendera kamuchiona kuti chingaita sei. Ngekuti ndaifanira ndizoone dzimwe nzvimbo dzandinoda kugadzirisa. Kuti zvinazosima miti iyoyi yakawanda. Aibatiri basa rakanaka. Mwaita. Dai taramba tichigwinya kunamata. Zvatiri kuita kuenda kuchechi. Basa iro ndirizokurida zvokuti. Zvimwe zvese izvi zvinotera masure zvatina basa nazvo. Hatina basa nazvo. Ipapa. Andoega kuno mwako ruseri. But iwoyu wega iwoyu. Uyu wega. Utoitira iwoyu wega. Unokuligeza. Ende munoona distance in between miti iyoyi kangaya kuchisimwe. Distance in between miti iyoyi chisimwe. Tineisima ina apati from a tree to a tree, 10 meters. Alright. Ngekuti ikabatana stereki ndichabva kuratidza muchabvanyika imurukuru muchiona maitira takaita miti yekupasa takati tajaira munoona kana muti maisira takavisa tasati tajaira tikatajaira ngadzidi 10 meters. Ngekuti iroro bhushi ramaona riya akaita mabhushi mairi matatu akadai anokavha imba isi. No mauya tichida kutesenza asi iro basa ndinoti iwewe manje mwanangu iwewe ndikutumewo. Ndo basa renyu. Moti tumo moti vasakufanya tinawo. Varoda zvokurima asi tinoda kuti ndipuwo masana. Kuti tione kuti tingaita sei. Muri kuona masimiri andakaita miti. Sorry ndakuunzani kuno. Muri kuona masimiri andakaita miti. Takatokanga akada kuti muti nemuti. Ngoti ikachibatana manje inoshata hit. Inoshata. Inenge chida kuti apart 10 meters to 10 meters muti 10 meters. Saka acreage yati utaura nezvayo nembeu iri pano. Mbeu iri panapa especially mbeu iri panapa. Imbeu chainzira acreage kwayo. Nhoroondo yedu haikaperi matotiudza zvimwe zvitati tisingatozivi. Ndinokutendai baba, ndinovimba kuti tine kusangana kwatichaita manje so tichipfuurira mberi tobva taenda kwese kwamuri kuda kuzonorima tichizviduditsa kuti unenge wagona mwana ndokuziva muri kufamba manje. Fambai mukange mauya munoonawo futi zviri kuitika. Ende tine mamwe mabreakdown atisangana nawo aitinetsawo stereki pauti pamuri kuitawo chimwe chiro umwe munhu ari kuitirawo chimwe chinhu chisina kwazvakatarisa. But nguva yacho ichakukwana hayo yokugwinyawo kunamata kwatiri kuita. Yokugwinyawo kunamata kwatiri kuita. Chazongosangana nguva dziri. Thank you so much baba.